Kudanana neMaslay Queen paHarare kujoina zvigure iko zvino King Solomon vari kuti vanotukirwa amai vavo naTadiwa achiti pamaloti pavo ndosaka vakafa needzi ukuwo. Ketina nemamwe masocialites anoshanda naKing Solomon vaedza kuti vanzwisise nyaya yekunzi King havasi kuchengeta mwana. Avawo King vabva vauyawo vakati aiwa bodo, that is not true, mwana ndewangu uye mwana ndinochengeta. Musikana abva manya ndokudana amai vake kuti vamurwire, vabva vangoitwa overwhelmed. Sisi vacho ndo vazouya asi vamutsikirira vakati musikana hatsiuriki, aisiya mwana asati akwanisa mwedzi achienda kubawa. Musikana ari kunzi ari violent, anotorova King Solo nebhotoro. Avo vanzi vadropa macharges nekuti vari kuti uyu ndi amai vevana vangu. Imikani zvakawanda zviri kuitika mumastreets imo munyaya dzevanhu hatibudi. Welcome back to the channel, please don't forget to like and subscribe. Imikani nyaya yakazara pasocial media. Pane maaudios hatichakupai kumberi uko asi pane manetizens ari kuti tanga tamboti hatisi kutaura nyaya iyi, but regai tingotaura mbichana. Zvinhu zvinobata kuti Elite King Solomon vanotukirwa amai nababy mama. Amai dai iri hondo mumastreets umo zvichingonzi King vanobhaiza, zvingori right, havachengeti mwana. Ndizvozvo vakauya nematomatisi mairi parufu nekabeji pakafatsana vavo. Izvozvo tinozvinzwisisa, but nyaya yekunzi kwai unotukirwa amai vako ka hazvibudi zvakanaka. Zvakare King vari kunzi vakasvitsiwa siki nemusikana anonzi Tadiwa uyu. Ivo King Solomon vazoti aiwa aingovawo mapundu neirritation. Vedwika, be careful nevanhu vamunoita navo vana. Chionai zvino zviri kunetsa akadai achiri kababy kuzoti paanosvika grade 7 Maslay Queen ayachakuurayai. Dzidzai kuprotecta kana mafunga zvekuita madhiri nevasikana vemustreet ava kunofemwa moto uye kuchachemwa. So King Solomon vari kuti vanga vanyimwa access kumwana ndokubva vamboendesana kumatare. Nyaya ndo payakazobuda kuti aiwa musikana allegedly is dating Jacob Papfume, ndo mashoko asisi. Vari kuti ivo Papfume uyu ndiye meya wekumabvuku ikoko, saka vari kutya kuti vakaramba vachipesiwa nyaya yacho havaihwini nekuti mukomana uyu munhu ane simba. Vamwe vari kuti ndamboti nyaya let me pass, but regai ngotaura mbichana. Mawedzi anobva kuna Tadiwa baby mama achituka amai kuti ndosaka wakafa needzika. Those words are very hard to digest. I don't know all the abuse my brother may have faced behind the scenes, but I just want to say, my brother, more strength and more love. You are a good man, one of the best socialites to ever grace our land of Zimbabwe. The acts of love you have shown to many families and the girl child will not go unnoticed. It is unfortunate you had a bad choice in choosing your baby mama, Pakabaizika. I even see it's not only Tadiwa who is the problem. The whole family has drama, entitlement, ungratefulness, and defending their child even when they know she is wrong. Marrying a type where if things go wrong and you try to raise issues with the parents, they automatically defend their child. Then you just know kuti urikukweva dovine stro chaiko. Also ladies, learn to solve your problems privately instead of using social media. Stop involving parents pazvinhu zvamunokwanisa kungogadzirisa mega nemunhu wako. That King Solo baby drama shows immaturity, but I hope you guys fix this so it doesn't affect the child. I stand with our brother in these difficult times. Family yachoka yakauma. Ndiye anoda kuroora zvakadai. Solo akagona kusaroora apa ende wakabhaiza hako pakusashandisa mapepa. It was a moment of weakness, but family yakauma. Ndo masentiments ari kubuda mumastreets. Regai tiise maaudios acho tozotaura vanhu vakunzwisisa nyaya iri kuitika. Kune vasiri kunzwisisa nyaya mogona kutarisa previous video redu rakai nyaya dzavanhu. King Solomon vari kuenda kumatare vatirwira nyaya yemwana uye ex yavo iye baby mama vari kunzi vanodanana nameya vekuti afara neku Epworth zvichienda zvakadaro. So vari kuti vakaedza kuwana access kumwana musikana anobva avabloka, saka pazodanwa dare kwake Tina akati avagadzirise. Ndo pazoburitswa mashoko ekuti baby mama vakatotanga kuenda kubawa mwana asati ambokwanisa kana mwedzi.
vanofarira chaizvo zvekutamba mumapati umo. Tapedza ipapo tichazotaura kana maakunzwisisa context yenyaya yedu. Kutaurwa emapictures ekuti anzi mwana airwara. I'm not stupid and I'm old enough to be sensitive. That boy is my son, and I'm not stupid zvekuti ndoenda muhospital and the first thing tandoita kuda kutora picture. What happened is ndanga ndatone ndofunga 2 weeks achindinyima mwana, and achindinyima mwana asvika pahospital bandifonera mwana asikunzwa mushe bandauya bandamuti ndipe mwana, and ndira kuona uri kuti mwana ari kurwara. I just wanted to hold my baby baaramba nemwana, bandamuti ndipe mwana baaramba nemwana, like anga kutora kunge ndoda kutomubira mwana. That's when I left and I said ndine 2 weeks sisina kuona mwana, iwe woti mwana ari kurwara. Ndouya pachipatara ndoti ndipo mwana tisati tatombopinda munozipa mukati, akaramba nemwana. Tapinda mukati, I even tried to hold the baby, akaramba nemwana. Ndikati it's okay, wane 2 weeks uchindinyima mwana, I'm right here ndikuti ndipo mwana uri kundinyima mwana. So point yake yekuti anzi kutora mapics mwana achirwara, it's a lie. And I want to be very honest, I have all the receipts pairwara mwana ndichibhadhara mabills, paidiwa mushonga, even iwe $2 chai vaitondudza. Zvanzi ari kuti ed murunzwisa ndaibhadhara. So iyo point yake yekuti anzi ndaida kutora picture mwana achirwara, it's invalid. And the other thing, mwana wangu ndaisamuona every day, ndaimuona ndamuona ka1 obvious as a father, ndichaswera nemwana wangu ndichanomutengera zvandomutengera. I have the right yekutora mwana wangu mapictures, but iye netuma friends twake vanga vane kaagenda kawo kekuti toda kuspread kuti King Solomon achengete mwana aite sei. Saka anga akuda kundipa marestrictions ekuti usatore mwana mapictures, because ndikatora ndinaye kana kuti ndichitengera mwana chinhu zvaanofamba achitaura kuti handichengete mwana, it will not make sense. Kana mateerera maaudio ake pane paamboti handichengete mwana nepamwe paamboti ndinochengeta mwana. Right now azouya, it's more like a correction, akuti anochengeta mwana. Kana manyasoteerera, there's a time yanga ari kuti achengete mwana here this and that, then vazoti aiwa anochengeta, vazoti aiwa anochengeta zviri conditional, kana ndamubvumidza kuti atore mapictures kana mamuri kuzviteerera. Now adzoka akuti ndochengeta mwana, akuita macorrections kugadzira zvaambonyeba maaudios ake. So when it comes to my son, I don't want to lie to you, ndinochengeta mwana, ndogona kuita mubenzi umwe chichichi. I look after my son. Inini ndandichida kutaura bamunini musati makata kuti zvingove clear tese tipana padaitadiwa wacho. Alright, sisi pane munhu ataura mari yedamage. Imimi ndimi sister yatadiwa. Takauya, I wanted to pay damage, my family wanted to pay damage ichiri nhumbu. Hamuna kuramba as a family. Taura chokwadi, right? Mimi makati muri kuda kuya kuzobhadhara mari yedamage chokwadi kunana baba vakatindega indozodzoka bheki kwamuri. Vakadzoka ipapa hangu handisi right. Mwana azvarwa ndakataura nemi ndikati ndipeiwo tete, taurai nevanhu vekumba kwenyu, ndikuda kubhadhara damage. And I also went to your father, friend's father, ndikataura nawo kuti taurai nababa vandipe tete kana sekuru wekuti nditaure nawo, ndikuda kubhadhara damage. Am I lying? You see, so tunyanya tumwe twakutaurwa just kuti munhu angotanisha zvake image yangu, but to be honest, I'm not perfect, handisi perfect, but tumwe tunyanya tukunyebwa ende tumwe twakuuya twakungoedherwa tuma stories kuti zvingonakidze kana kuti zvinzi King akashata kana kuti akanaka. I think pandataura I didn't say anything bad chekuti mungatoti ndatuka baby mama. The language that I used pana tadiwa, it was respectful, and angotaura zvandinoita inini pamwana wangu. Chida ngoti mundisununguro bamunini ndifunga tadiwa edwa mandisununguro kuti ndofunga panyaya dzenyu dzaiitika ini ndingandiri pakati penyaya dzenyu. Ndine musi here wamakakanganisa inini ndikatadza kutsura pamberi patadiwa ndijekeserewo kuti komaikanganisa bamunini ndaisa before ndada kudzika mai manje issue iripo ndeyekuti imimi
ndine zvinhu zvakawanda zvatadiwa zvandai kubvunzai zvakawandisa muchimukavhira but ndichiziva kuti it's true. Nyaya dzakawanda dzandai kubvunzai muchimukavhira ndichitoziva kuti inini it's true. To be honest with you, handina day one ramakauya kwandiri nini mukataura zvenegative about Tadiwa, hamuna. But imimi mune zvamaienda kuna Tadiwa muchitotaura zvenegative about me. But nhasi ndiye akuti imimi munosapota inini. No, but hamuna chamakauya muchitaura kwandiri chinegative about Tadiwa. Maitotry even pandakagara naye. Maitotry kuti imba imire, you tried. But imimi mega pachenyu mune zvamaitonotaura unesi munenge naita aya Solomon so. And as sisters, I understand. But musapiwe mhosva yekuita unganzi makandisaidhira kana kuti kudi aiwa hamuna ipapo hamuna because nditorobhita kuti zvinhu zvimwe zvandai kubvunzai mazozikonfirma mega pano kuti it's true. Ndirikurika ndifunga handidi kunyeperai inini hapana pandinoda kuona Tadiwa yachirasika. Inini pakati pangu kupinda kwandakaita ndikaitwa nemunin'inaka ndaida kutoti imimi mugare mese zvakanaka. Ndofunga kana munokwanisa kundikupurira kangani kandai kudzoredzai muchidzokeredzana zvinhu zvichibatana nati nhasi ndindanyoka ndindakuita kunge ndini mhandu pakati penyu nini naTadiwa kunge ndiri kukutadzisai kuita zvinhu zvenyu. Inini hangu handichada hangu kunzwa nyaya. Ndofunga imimi handitauri neni, Tadiwa handitauri naye. Imimi munozivana muri mongogadzirisana sekuonana kwamakaita kana muchibati munotsvaga umwe munhu. It's okay. Pane zvinhu zvandoda kuti mukiliye. Pakafa hanzvadzi yenyu chii chandakakuitirai panhamo nda kuti mutaure chokwadi because ndogara I think akuudzai kakawanda kuti you guys are not grateful. Chii chandakakuitirai panhamo pakafa hanzvadzi yenyu? Makauya mune magroceries muriwo wakadzima mhuri nepizza ndikazongo nemasupu. Ndikakupai mari transport handiti kuti muende kumusha. Tiwedzera mari yetransport pamacontribution makatiwedzera mari yetransport. Asi ndakunzi ndakauya nemacabbage 4 ne2 madomasi. Ndofunga mimi henyu pachikungogodorana nezvirwadzisana muri 2 nemuchigodorana henyu muchirwadzisana asi makaitawo pati yenyu zvekuti we appreciate zvamakaita asi kana mati henyu munge muchigodorana even kana namama akafakuitai but kungoti Tadiwa nemi kana muchizotaura munenge muchiita kugodorana kamunoita muri vaviri. Thanks. Nirigandizire ndiende. Pana nemubvunzo zandaenda. Ndiende Kingsolo Tadiwa. King Solomon 1 minute. Miro King Solomon 1 minute. No, I'm sorry because that's the time people will see behavior yemskana. Yola Miro ne ufuti utinzwa ndani kuno. Hello 1 second. Can you guys hear me? Guys, endai pa mute. Hello? Chipo achinjinzwa. Munonzwisisa here? Aripo Chipo. Chipo ngandipindure panhau yekufa kwemwana wangu pavachaura pa ndo pandikuda kupindurai. Chipo. Chipo. Anenge ari pa mute. Hello? Ari pa mute Chipo. Alright, ari kunzwa. Akateerera. No. Mutaurai Chipo baba. Ari kunjinzwa? Ari kukunzwa. Chipo pacontribution zvamaita iwewe na baba vamuku kana muchiita maissues atadiwa moda kupinza Tanaka akafa muchitaura dzimwe nguva side dzamusiri kuziva. Solomon pamari yatadiwa payatanaka haana kubvisa 150 here, mari yatakakontributa yakasvika ku1000 ichinzi yebhazi. You meant Chipo na Solomon kuti 150 ndio yakameka 1000 here vanhu vaMwari. Inini ndangotaura pakuti zvamazondisvisa wangodaira kuti akakontributa. Ndene yamuri kutaura Chipo.
Alright, mwanangu chipo. Contribution yakabviswa kana muchiti contribution. It means Solomon ndiye akamira nerufu rwemwana wangu. Anditi ndizvo here chipo? Handizvo zvataura, ati akakontributa, haana kuti ndiye akamira nerufu rwekumba mama. Zvisisai, haana kudaro. Atotaura akati ndakakontributa. Ivo kutaura kwavo naTadiwa vachigodorana. Tadiwa ari kutakauya nefoma cabbage. Solo ndo zvangazvibvunzwa kuti ndakauya nei. Ndine chandakakontributa here? Ndiri kudaira zvaakauya nazvo. Handina kuti ndiye akarana funeral yese. Ndiri kudaira zvaataura, zvaakaita panhamo chete. Tadiwa ngadzoke iye mama timbowasiya please. Mama. Hello? Yes, Tadiwa. But Tadiwa usashandise mama kapanguva yakadai wangu. No, no kunzwa live. Nonyepa iwe msikana iwe. Alright, it's okay kana nichinyepa kuti avasi mama, it's fine. Kuti siri uko mkano kuti nditaure. Hello. Yes, aiwa Geza chkwani vanhu mimi minatukuze. Bisa disrespect rusuvu rwemunhu akafa mazvinzwa. Kuti disrespect munhu akafa vanhu vaMwari. Musadaro hamuna kufirwa zivai. Yeah. Ya kamusikana kane drama. No. Mangozvinzwira King Solo vari kurwadziwa vanotosvika pakudonhedza misodzi vakati mhuri iyi haisi grateful. Mai guru mazvinzwira vachibvunzwa kuti pandakakukanganisirai ini ndepapi, ndakaedza kubvisa madhameji mukabva maramba zvachose. So taona Shadaya munongomuziva mukomana, he loves weighing in situations like this. Tisataisa audio ya Mai Guru ati iye men, there's never a reason to fight for a child with a woman. If that woman refuses to give you access to that child, let her be, because any attempt to fight her, she's going to weaponize the child. Just pay the maintenance and start making more babies with another woman in your life. Yes, urifeta uka. So why fight for a baby? Focus on your other children who you have access to. Don't be emotionally blackmailed that you are abandoning your child when is the mother playing games. And the thing about children is most of the time when they are all grown up, able to think for themselves, they will look for their father and answers. And the funny thing is, most of the times when you refuse to play my stupid games, she always comes back to your senses. That's when she'll start calling you, telling you your child misses you, blah blah blah, learn or perish. Ana Shadaya aregaitise zvedu Amai Guru vachirondedzera nyaya yekuti zvakafamba seiwo. Mimi ndofunga rega nditotanga nyaya kubva ichitanga, because ndakada kungotangira pakati vanhu havanzwisise. Ende kutaura kwandiri kuita handisi kuda kuti vanhu kana kuti vatore masidis, because inini kana ndichiona nyaya ika, inini ndiri cousin yaTadiwa. Nditi Tadiwa akauya kwandiri akatanga afona, sisi ndaane nhumbu. Ndikati wane nhumbu? Ndeyaane nhumbu iyi? Zvikanzi ndeya Solo. Ndikati ndeya Solo? Ko Solo wacho anogara kupi? Because inini Solo ndasingamuzive, ende zve-social media izvi ndandisimbori kana munhu uya anoita tek nezvinhu stereki kana until now. Saka paakati hanzi ndiwe pasocial media mutsvagei, ndobva tamutsvaga mubva tamuona. Ndikati iwe sezvo uchitaura naye, chitanga wataura naye oti sisi vangu vada kudini, vari kuda kukuona. Abva ataura naye. Solo akati ndipo nhamba dzasisi vako. Solo ndobva afona akati makadini Mai Guru? Ndikati tiripo. Zvikanzi ndandichikumbirawo kuti tidini, tisangane tionane. Tadiwa kudzei nyaya here kuti akazvitakura? Ndikati ndo nyaya ndoda kuti tionane. Ndofunga ndisandienda noona Solomon. Ndakatanga ndaudza mama kuti ndo zviri kuda kuitika, kuti takwena noonani Solo. Ndobva wataiwa zvamunenge maita ikoko, it's okay. Ndokwena noona Solo kwa Mr. Sadza. Ndobva tasvika ndobva taona Solo ndobva ataura saidi rake. Inini handitore masaidi. Solo haisi hama yangu, Tadiwa ndo hama yangu. Handiti Solo takagara patebho akataura nyaya yake. Inini Tadiwa ndinomuziva
kubva achizvarwa kusvika izvezvi zvaave. Tadiwa ndakagara naye achienda kuchikoro ari pamba pangu, ndinoziva zvakawanda. Saka pana Tadiwa ka zvekuti zvimwe zvese zvaari kutaura izvi zvekuti hanzi inini naSolo tinotaura behind her back, kutaura kwatinoita naSolo ndine ma-screenshots andinotaura, ndofunga nambokukandirai, andinotaura nani naSolo ndichimutsura vakanetsana naTadiwa, ndinotsura handitore side. Bamunini apa makanganisa, but wangu inini munin'ina haatsurike. Nyaya inini yakazoita kuti ndinetsana naTadiwa ndeyekuti ukatsura Tadiwa mama vake vanopindira. Inini ndiri mwana wemukoma wamai vake zvechokwadi, handiti, but ndinewo futi ma-screenshot avanogara vachinditaura kunditi inini handikwanise kukupa 100% love semwana wangu, handiti, ini ndinotokupa 20% dzerudo. Saka kana makaitana zvamaitirana naTadiwa, I always take side remwana wangu. Saka ndikatsura Tadiwa anozonogara pasi namama votaura voronga chinhuhwani chaichiyaka vanenge vakuataka inini kuita kunge ndakanganisa kana kutsura kwandinenge ndaita. I think pane zvese ataura zvinhu 3 zvechokwadi, the rest zvimwe zvese zvaangachitaura zvanaSolo zvanani angachinyepa. Number 1, inini handidi kugaina kana kuti kuva popular through kutaura zvakawanda stereki, but chinhu chandoda kungotaura ndechekuti iye 1 ataura kuti inini ndakatora murume wemunhu, ratomechi raaita iri, handiti. Inini murume uyu murume akatouya akatobvisa zvakabva vana vangu 2, handiti. Inini kunetsana kwandakaita naTadiwa akaenda kumukadzi wemurume uyu, handiti, achitaura kuti zvonizvo chipo kunoko hatitomufarire, haafarirwe nehama chichi. Saka mukadzi uyu ndiye akazosendera maaudio kumurume, murume mbandisendera inini, abvati kweiwewe kumba kwenyu family yenyu makanyanyoita sei yekuti Tadiwa anotaura neenemy yako. Tatiregai tichigumira pano nekuti drama refamily racho rakatowandisa. Pamwe pacho zvinoda kuti kana muri vemhuri mugare mega pasi motaura madifferences enyu instead yekuti muye nazvo kusocial media. Yes, already Tadiwa is being crushed nemunhu wese. Sisi vakewo vouya votaurawo avo grievances against munin'ina wavo. Zvinenge zvakanaka here. Anyway guys, back kuna Shugeta responda kuna Shadaya akati Shadaya havasi baba and hasati atombova nemwana, so titorine ma-questions. That's exactly why he should be Z panyaya idzi dzinotaurwa nesu ana baba. Quite a small bitter boy like him. Imagine telling a mother to stop fighting for a child and simply go make another one. Society will be outraged. But when it's a father, suddenly abandonment is rebranded as wisdom. No nonsense, it's a gentleman. Children are not replacement parts. A father who fights to be with his child in his life is not weak, desperate, or being emotionally blackmailed. He's doing what a parent is supposed to do. The most dangerous thing in this post is the idea that men should normalize walking away from their children. Then years later, we wonder why society is full of wounded young people asking, where was my father? And we have more boys vanorasika like Shadai. A man can make another baby in minutes. Building a relationship with that child takes a lifetime. That's the part this advice completely misses. That's where I salute Sewikineo. Apa kana pane munhu achida kukuitira utsinye pavana ngaanzwe batakapo. King Solomon, Zimbabwe. Well done, magona zvachose. So zviri kutaurwa naShadaya vana vasi kuzvinzwisisa. He never said abandon your child woenda wonozvara umwe. No, ari kuti iye kana amai vacho vane drama, never fight for a child, ingobhadhira maintenance uri Z, woita move on life. Kana mwana akura achakutsvaga sababa wake, kutobhadhira maintenance ikoko, meaning you care about that child. The point is kusiyana nedrama riri kuitwa nemunhu wawakazvara naye mwana. Pabate ipapo, gender yangu inozviita zvekushandisa mwana as a weapon kana marambana. So the guy ari kuti to maintain peace, just stay away while you are taking responsibility through maintenance. Ndizo chete zviri kutaurwa. Panga pasiri necessary kuti mumuti kwai hato zvare
iyoyo inenge yatova insult. So ndo zviri kubuda mumanetizens vari kuti isusu tiri kumira naKing Solomon vari kurwira kuti vave nemwana wavo. Izvo zvana ambuya vavo nemasentiments avo vakanzi tiuye tibhadhare madamages vakaramba. Saka chii chimwe chavari kuda. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe. Muri pakadzika dzika pemoyo wangu.